Hallelujah. Zvakanaka nezvakaipa, most of those things were for my good. Hallelujah. Amen and amen. Tineva kana paino vakambokura vakarirwa navabereki vasiri vavo. There are times dzokuti waimbofila kuti uri kushandiswa but uchidzidziswa ma-important lessons. It's only kungoti hauna kugara pasi ukazoti zvandaiitiswa zviya izvi ndo zvaakuita kuti ndikwanise kumanage ma-situations aya neaya. Most of the things zvatinopinzwa nazvo Mwari vanenge vaine chinangwa nekuda kweupenyu hwedu. I learned those lessons. Hallelujah. Amen and amen. I also learned this year that God's grace is sufficient for me at each and every point in life. Izvozvo zvaingoita kuti ndigadzikane kana ndichinge ndapindana ne-anything, because I would know that his grace is sufficient. Ndaingoitawo saPauro nokudzokorera mashoko iwayo ekuti his grace is sufficient for me at each and every point. Hallelujah. Uye zvokuti nyasha dzavo itsva each and every morning. Hadzimbofa dzakapera, dzinongoramba dzingori itsva nyasha idzodzo. Regai timboenda pamberi paMwari timbonamata at another level. Timboappreciate Mwari or timboreflecta on zvatakaitirwa isusu semhuri. Hallelujah. Inini ndine zvandakaitirwa kuvana vangu as an individual. 2024, I am happy nezvandakaitirwa naMwari as a family. Imimi mune zvenyu zvamakaitirwa naMwari. Izvozvo ndo zvatoda kuti timbotenda Mwari nazvo. Mangwanani anhu tingoti Mwari, we are not forgetting any of these things. We are not ignoring any of these things. Takazviona, kubata kwenyu takakuona semhuri. Hallelujah. Tine zvatakanga tisina zvatanazvo gore rineri semhuri. Izvozvo ngatingoendai pamberi paMwari zvakare tingoreflecta tichingoti I reflect on this thing that I didn't have but now I do have it. I reflect on this thing that you did for me, I now have it. As a family tine zvatakaitirwa naMwari. Hallelujah. Ande pamberi paMwari tingonamata tichingotenda Mwari nekuda kwazvatakaitirwa nemhuri dzedu. Mwari ndiri kutendai nemhuri yamakandipa. Ndiri kutendai Mwari nevana vamakandipa. Ndinokutendai Jesu nemudzimai wamakandipa. Ndinongotenda Mwari nezvamakandiitira gore rino iri. I reflect, oh God, on your goodness. I reflect, oh God, on the support that I received, oh God, from my family in each and every circumstance. I reflect, oh God, on the good things that we did as a family. I reflect, oh God, on the drivings that we did as a family. I reflect, oh God, on every visit, oh God, that we made to friends and to relatives, oh God. I reflect, oh God, pavakanga vari kuchikoro muchivachengetedza Mwari muchingovakomberedza Mwari neruzhowa rwenyu. I reflect, oh God, on that goodness. Ndichingoti Mwari makaita henyu Mwari gore rino iri uye muchiri kungoramba muchingotigonera this particular year. I want to thank you and I want to worship you kuti hatine vana vamakadzoreredzera panzvimbo. Ndine vana Mwari vamakasimudzira. Ndine vana Mwari vamakaita magraduate. Ndine vana Mwari vamuri kupa Mwari vamuri kuzurira mikana. Ndinokutendai Mwari semhuri Jesu Kristu weNazareta. 2024 we reflect, oh God, kubata kwenyu kunoshamisa, kusimudzira kwenyu kunoshamisa, kuita kwenyu Mwari kunoshamisa. Ndinongokutendai, ndinongokuvongai Jesu kuti even patakatarisana negore rinouya, you will continue, oh God, to do us good, oh God, as a family. You will continue, oh God, to shape us, oh God, as a family. Ndinongotenda mutsvene, ndinongokuvongai kuti mumhuri dzedu Mwari tinogona kunge tiine ma-challenges. Mumhuri dzedu Mwari tinogona kunge tiine zvinonetsa. Asi Mwari ndimi murwiri wedu. Mwari ndimi mugadzirisi Mwari wema-challenges iwayo. Ndimi mugadzirisi Mwari wezvinhu zvinonetsa. Ndimi mugadzirisi Mwari wezvinhu Mwari zvemakakatanwa anobuda Mwari mukati medzimhuri. Ndinongokutendai Jesu ndichingoti mangwanani ano 2024 we reflect on the grace and the power that you gave us, oh God, as families Mwari, kuti tikwanise kuda Mwari madzikoma, tikwanise kuda Mwari vaning'ina, tikwanise kuda Mwari vanasekuru, tikwanise kuda Mwari vazukuru, tikwanise kuda Mwari vanambuya, tikwanise kuda Mwari wese Mwari anonzi hama Mwari. We thank you and we worship you mangwanani ano. Tisingodzosera mbiri kwamuri tichiti Mwari munotigonera Mwari semhuri, munotigonera Mwari sedzimhuri. Gore rinori makatiitira zvakanaka Mwari. Vazhinji mhuri dzedu tiri kuwadzana nadzo, vazhinji tine ukama Mwari nemhuri,
tine mhuri dzatiri kubatsira, tine mhuri Mwari dzamakaisa mukati memaoko edu, tine mhuri Mwari dzamakati titaririre. Nyasha dzenyu Mwari ngadzirambe dziri pamusoro pedu as we reflect, oh God, on the good things that you do, as we reflect, oh God, on your protection, as we reflect, oh God, on your provisions, as we reflect, oh God, on the things, oh God, that you do. Nguva nenguva ndinokutendai Mwari, ndinokuvongai mutsvene, muzita Mwari nemuropa raJesu ndinotenda nekugona kwaMwari. Amen. Hebrews chapter 10 verse 24 and 25 inotikurudzira sevana kuti we need not give up this habit of meeting together as children of God. Hallelujah. 2024, it was a time where we fellowshiped. It was a time where yatakaitirwa zvakanaka semhuri sekereke. Hallelujah. Vamwe tine zvatakasunungurwa kubva kwazviri. Hallelujah. Nekuda kwesimba raMwari. Hallelujah. Kubudikidza nemunhu waMwari ipo pano papulpit. It was a place where a lot of things actually happened. It was a place where our liberation took place. It was a place where our deliverance took place. Izvozvo hatidi kuzvikanganwa semhuri. We need to reflect on that as a church. Do you know kuti hazvingoitiki? Ndine kuchechi kwandakamboenda ini somewhere kuHarare uko. Ndati wari nhasi regai ndiende kuchechi. Dhimoni raituka mufundisi vakamira. But izvozvo kuno hazviwanikwi. And izvozvo, to me, I reflect on that and say, God, thank you for the power that you placed on our dead. Hallelujah. Izvozvo tinongotenda Mwari kuti vakaisa simba mukati memba yavo. Let's reflect on that as a family. Sekereke. Hazvingouyi. Hallelujah. Zvinotoda Mwari mukati nai. Hazvingouyi. Kumabasa kwatinoshanda. Mwari vaingotiitira zvakanaka. Vamwe tine zvatakaitirwa kumabasa, vamwe takachinjirwa mari, vamwe takachinjirwa maposition, vamwe tine marecognition atakapiwa. Izvozvo zvese, we need to just say thank you God. It's just a reflection yegore ratapfuura kuti Mwari vane zvanhu zvavanga vachingotiitira. Hallelujah. Amen and amen. Chimbonzwawo kungoti Mwari ndinongokutendai nemhuri iyo yamakandipa yekereke inoyi. Hallelujah. Kuno, for many of us, this is home, this is family. This is where we get our support. Hallelujah. Ndikandine chandiri kukumbira ndinoziva kuti ndinochiwana kubva kumunhu ari mukati memba inoyi. Izvozvo zvega tinongoreflecta tichitenda Mwari. Hazvingoitiki. Pane vari kutambura kuwana help kubva kuvanhu vavanonyatsokuzivana navo. But mukati memba inoyi takaitirwa zvakanaka. Let's just reflect on that. It is worth kuti tingotenda Mwari pamusoro pacho. Ngatingoendai pamberi paMwari. Tingotenda Mwari nekuda kwekereke inoyi. Tingotenda Mwari nekuda kwezvatakaitirwa, nyasha dzatinadzo pakereke panapa. Ishe vachingotiitira zvakanaka. Mwari tinokutendai, Jesu Kristu weNazareta. Ndinotenda Mwari nenyasha dziri pano. Ndinotenda Mwari nekubata kwamunoita mukati mekereke inoyi, mukati memba inoyi. Ndinongotenda mutsvene as I pray, oh God, for this church, as I pray for every brother and sister that I do have. I reflect, oh God, on your goodness. I reflect, oh God, on the things that you continue to do, oh God. Baba, zvinoitika mukati memba inoyi hazvingoitiki chete. Zvinoitika nekuda kwokuti mweya wenyu uri mukati memba inoyi. Zvinoitika chete nekuti mweya wenyu uri mukati ma each and everyone, oh God. Ndinongotenda Mwari as I pray, oh God, that we continue to live, oh God, in love. We continue to live, oh God, in unity. We continue to live, oh God, as your children, oh God. Ndinongokutendai, ndinongokuongai kuti Baba kubatana kwedu Mwari ngakuve semafuta anoverera mundebvu dzaAroni. Ndinongokutendai, ndinongokuvongai kuti Jesu Kristu kuzodza kwenyu Mwari ngakurambe kuri mukati memba inoyi. We reflect, oh God, on the good times that we have had. We reflect, oh God, nekusunungurwa kwatakaitwa Mwari paaritari inoyi. We reflect, oh God, on every blessing that was pronounced on our lives. Mwari paaritari inoyi. We reflect, oh God, on each and everything, oh God, that happened mugore rino Mwari. Zvamaita Mwari kubudikidza nemuranda wenyu Mwari pachikuva chino ichi. Ndinotenda, oh God, as we reflect, oh God, kusunungura kwamakatiita Mwari kubva kumweya yetsvina, kusunungura kwamakatiita Mwari kubva kumweya yemadzinza, kusunungura kwamakatiita Mwari kubva Mwari kubva kune zvinotitevera ropa, zvinotevera Mwari, zvinenge
zvakaisirwa mhiko mukati meupenyu hwedu. Ndinongotenda Mwari nenyasha dzenyu Mwari dziri panzvimbo ino idze kusunungura. Ndinokutendai kuti this year it was a year, oh God, of our uplift. It was a year, oh God, in which many of us, oh God, were established. In which many of us, oh God, were established in each and every aspect of our lives. Established spiritually, established financially, established, oh God, in every blessing. Established, oh God, mumuri dzedu, established in each and every other thing. We thank you, oh God, as we reflect, oh God, mukuita kwenyu kunoshamisa, nekubata kwenyu kunoshamisa. Ndinongokutendai Jesu, ndinongokuvongai mutsvene. Murisha na mambo muupenyu hwedu. Rambai henyu Mwari muchingotiitira zvakanaka nekutitungamirira, nekungoramba Mwari muinesu muchitichengetedza semhuri. Rudo rwenyu Mwari ngarugare ruri pakati pedu. Kubata kwenyu Mwari ngakugare kuri pakati pedu. Kuita kwenyu Mwari ngakugare Mwari kuri pakati pedu. Tsika dzenyu Mwari ngatirege kudzirasha. Zvamunenge makadyara matiri Mwari ngazvi. Amen and amen. Chimboona nguva yaunonyengeterera service yanhasi. This is the last Sunday of 2024. Let this Sunday have some significance. Kwandiri nini yatu a significant Sunday. Because ndichazototaura kuti Sunday yekupedzisira kwegore ra 2024. I was part of that intercession. Hallelujah. Izvozvo zvega zvinongotiitira zvakanaka. Ngatingonamatira isevhisi yanhasi, iyo isevhisi yekupedzisira kwegore ra 2024. Tiitirwe zvakanaka, Mwari vangotirangarira. Hallelujah. Baba vedu vari pano, nhasi zvinenge zvakatiitira zvakanaka. Ngatingonyengeterai tichingonyengeterera sevhisi yanhasi, timu yepraise and worship vachigadzirira zvavo. Mwari vangu ndinokutendai, ndinokuvongai Jesu, ndinotenda mutsvene. As we reflect, oh God, on your goodness, as we reflect, oh God, on the things that you do, I want to thank you for this Sunday, for it is the last Sunday of the year. God, a Sunday that we will always remember and cherish, oh God. Ndinongokutendai Mwari nezvamuri kuda kutiitira zvanhasi, zvaneshoko ranhasi ramuinaro ramakatigadzirira Mwari. Ndinongokutendai ndichingokupai mbere Mwari, kuti patiri pano Mwari zodzai nzeve dzedu Mwari, tizodzei Mwari kuti tinzwisise. Tipei Mwari mweya wekunzwisisa Mwari shoko renyu. Tipei Mwari mweya wekubata Mwari zvatiri kufanira kubata, zvinotisimudzira, zvinotipa simba. Baba ngatizvibate. Ndinongokutendai, ndinokuvongai Mwari. As I pray, oh God, for each and every activity that will happen here. Kune vachaimba Mwari, baba vangu vabatei imba inavo. Kuzodza kwenyu Mwari ngakuve pamusoro pavo. Kune achacheya Mwari, Jesu Kristu weNazareta muitire zvakanaka. Umurangarire Mwari pakucheya. Ndinongotenda Mwari nenyasha dzenyu dzezuva ranhasi Mwari dzakandikwanira uye dzakatikwanira Mwari semhuri. I thank you and I give you glory. Thank you, Father, for your goodness, and thank you for your mercies, oh God. Even as we reflect, oh God, on the good things, oh God, that are coming, on the good things, oh God, that are coming today, in the name of Jesus. Baba tinongoramba takataririra, kutaririra kugona kwenyu, kutaririra soko renyu, kutaririra Mwari kubata kwenyu, kutaririra Mwari kuita kwenyu kunoshamisa mukati Mwari meupenyu hwedu nemukati mekereke inoi. Simudzirwa henyu Mwari zuva ranhasi, Jesu Kristu weNazareta, ropa renyu pamusoro peupenyu hwedu. Ndinongotenda mutsvene, ndinokuvongai zuva ranhasi Mwari. Let it be a day, oh God, of remembrance. I thank you and I give you glory. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Somebody just greet your neighbor. Greet your neighbor. Say good morning to them. Whoever's next to you, greet your neighbor. Hallelujah. Tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah.
Hallelujah, hallelujah. Mbosimudzira Jesu. Makanaka Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa, makanaka Jesu munoshamisa, munoite minana nezviratidzo. makanaka Jesu munoshamisa, Munoite minana nezviratidzo. makanaka Jesu munoshamisa, Munoite minana nezviratidzo. makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Batanidza maoko ako so uchifarira Jesu akukumbotenda. The last day yekupera kwagore ra2024. Farira Jesu mangwanani ano chimbofarira Jesu. Isu tauya kuzofarira Jesu. Vekutenda vanomufarira pano. Chingodai maoko ako kuna Jesu. Makanaka Jesu munoshamisa, Munoite minana nezviratidzo. makanaka Jesu munoshamisa. Munoite minana nezviratidzo. Ndazviona
nacho timbofarira Jesu vatachoinacho hakuna ondidoi vatachoinacho isitona kumufarira andilika chimbo vatachoinacho wakatirira ere
kuzomurubidza tinotenda Jehova tichipa miri yose kwamuri vanhu miri yose ngaive kwamuri shongavire aiwa miri aisiye vanhu miri ndenyu Jehova nekuti chimi musimudzi wevanokudzwa makanaka mangwanana tinopa miri yose kukoyana miri yose kwamuri shongavire miri yose kwamuri musharukwa miri yose kwamuri Jehova zoshamisa makanaka tinokuonga tichipa miri yose kwamuri Mwari maisha henyu mangwanana tinotorera kukudzwa nembiri kuzita maisha henyu nazuva ranhasi shakavire kukudzwa ngakugare pachigaro chedu rumbidzo nekuongwa Mwari ngadzive neta chigaro chedu chinoshamisa makanaka Jehova. We worship your holy name, Jesus. We give God the glory and the honor, for you deserve it, my Lord. Hakuna wakakonzera mbiri Mwari yevanhu inoparara asi yenyu inogara nekusika mberi ngaongwe Jehova nekuti ngoni nenyasha dzake dzinogara nekusika mberi wakakonzera nembiri Mwari kana matya vamwanaravo. We worship you, Jesus. Maisha yenyu musharukwa tinokutendai Jesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngatimu kudzei Mwari, Mwari nemoyo inofara, Mwari dzidziza keiuru
vakaratidza kutendeka, vakaratidza ukuru hwenyu Mwari, vakaratidza kugoneka Mwari, nekuda kwezvivi zvenyu zvisingaverengeki, nekuda kwengoni dzenyu dzinogara dziripo, nekuda kwengoni dzenyu dzinotakuserenyedzera, maisha enyu mutsvene, maisha enyu mutsvene, maisha enyu Amen. Hallelujah. As an analyst, ndandichingotarisa zvese zvanga chitaurwa kubvira paintercession nezvataura professor, and that's exactly how I felt, that I'm going to be the MC on the last Sunday of 2024. That's very important to me. Amen. Hallelujah. Now, since it is a very important day to me, ndabva ndati tinoita zvinhu zvakajairika, but taakupedza ka 2024. Saka nemvume yenyu baba, toda kuti timhorese. Hakusi kungwara kwedu guys kusvika nhasi, handiti? Variko vasingakotsire, vanotida nekutadza kwedu nekuipa kwedu kwese kuya, but vanotida unconditionally. Saka patiri kuvamhoresa nhasi Sunday yekupedzisira ya 2024, ndoda kuti amai Makanda mundibatsirewo, batai mike. Handiti vaimba kuti topa mbiri yese kuna Mwari. Toda kuvapa katatu kuti mbiri yese ndeyenyu Mwari nekuti makatigonera. Toda kumhoresa Ishe Jesu muzita raJesu. Amen. Jesus. Topa mbiri yose kunama. Topa mbiri yose. Topa mbiri yose. Kunama. Topa mbiri yose. Topa mbiri yose. Kunama. Thank you. Amai vanogona kuteerera. Ndokubva vatifarira isusu panapa pa-AFM Rudabot Prayer Center. Munozoisa kuti easy to choose someone anokudai mese makadai so unconditional. Kukufudzai. Nevamwe vanofona dzimwe nguva dzinobhowa, vachitaura zvinobhowa asi vachingokudai, vachisekerera mufundisi wedu. Saka patiri kuvamhoresa, handiti ka toda kuti toombera maoko kuna Mwari, nekuti we have to thank God for mufudzi wavo akatikwanira. Naika timhorese mufundisi wedu namama muzita raJesu. Toombera maoko. Toombera maoko kuna Mwari. Toombera maoko kuna Thank you, mugagare henyu pasi. Thank you so much. Wow. Vanhu vakauya vane energy. But pamamuchiombera mawana munyatsohanzu hangu. Anyway, bhodhi varaona zvakakodzera kuti amai vano vangu vakamira panapa. Yei. Ngatimhoresewo bhodhi rana baba repanzvimbo ino inotungamirwa namufundisi Jiriji. Muzita raJesu. Amen. Munogona kupfura ipapo muzita raJesu. Amen. Kune bhodhi remadzimai. Musha kuti ufambe zvakanaka, kune anenge ari kuseri uku anoti hamusi kuona here apa baba kuti muri kukanganisa. Dai tatanga kubhadhara school fees tisati tatenga keki. Right. Rinotungamirwa namama. Muzita raJesu. Amen. Right. Kana uchingonzi uri amai nasomeone, uchinzi baba nasomeone, handiti ndatina someone. Isi tine vana vakawanda asi Mwari vakandipa 2. Saka kana uchingonzi uri amai, uchinzi uri baba, akomana zvimhorese muzita raJesu. Amen.
Hallelujah. Then to the Sunday school, we greet you in the wonderful name of Jesus. Amen, Sunday school. Where are you guys? They went to school already. No, they were supposed to be sitting here and listening to the word on their own. It's the last Sunday. Baba Professor Nyabaza. Maende sakupi vanhu. Vanhu chaivo vechechi. Anyway, my teenagers, mstara Jesu, amen. My youth muriko here. Oh, thank you. Hi, guys. Thank you for coming on the last Sunday of 2024. All right, ndine one item. Vachiuya mai masha vachingoti gagaga. Tovatapedzisa greetings. Hallelujah. Vari kufara musande yekupedzisira kwegore. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, Mwari wakanaka. Toda kungotenda Mwari. Andauyawo kuzotaura zvishoma. Toda kungotenda Mwari nekuda kwevafudzi vatakapiwa naMwari. Daddy naMama, we love you so much. Ndaichingofungawo hangu ndichitarisa ndikaona kuti kubva 2016 tirongoitirwa zvakanaka neuwapo hwavo nemathimu avanotipa gore rega rega. Muzita raJesu, amen. Ndakaverenga ndikaona kuti it's 9 years kana ndisina mistake tichipiwa mathimu, saka ndichaverengawo mathimu edu kubva mugore ra2016. Ndoziva kuti vamwe vanga vasati vavepo, vamwe vakauyawo tapakati, saka toda kungoti tingorangaridzana kuti kubva gore ra2016 Daddy naMama vapa nzvimbo vachitipa mathimu gore rega rega. Muzita raJesu, haleluya. 2016 tanga tiine thimu yekuti exceeding abundance. Handina kuzoziva mavhesi, ndogore ratasvikawo, saka takasvika gore rakunopera. Saka ndandisina t-shirt, ndandisina kalenda, but theme ndakaibata. Muzita raJesu, amen. 2017 taitiine theme inoti overcoming my limitations. Inowanikwa kuna 1 Chronicles chapter 4 pavhesi ya10. 2018 taitiine theme yaiti season of planting for great harvest. Inowanikwa kuna Psalms chapter 126 pavhesi ya5 naGalatians 6 pavhesi ya9. Hallelujah. All right. 2019 tanga tiine theme yaiti kingdom mandate #called to influence. Inowanikwa kuna Matthew chapter 6 pavhesi ya10, Matthew 28 verse 19. 2020 tatiine theme yekuti unlocking God's grace, oro kudya zvakakora zvenyika. Vangana vachiri kuirangarira. Mwari ngavakudzwe. Inowanikwa kuna Isaiah chapter 1 pavhesi ya19. 2021 tanga tiine theme yekuti mwaka mutsva #creating my own new season. Inowanikwa kuna Isaiah chapter 43 verse 18 to 19, Numbers chapter 27 verse 1 to 10, 1 Corinthians chapter 2 verse 19. 2022 tatiine theme yaiti gore rashe #sunungu. Vangana vachiri kuirangarira. Amen. Inowanikwa kuna Luke chapter 4 verse 18 to 19, Isaiah chapter 61 verse 4. 2023 until you bless me #until you bless me #kusvika mandiropafadza. Genesis chapter 22 verse 26 to 28. 2024 oye! 2024 oye! Tine theme yekuti believe in the Lord #establishment. Tenda muna Mwari #zvako zvaita. 2 Chronicles chapter 20 pavhesi 20. Muzita raJesu, haleluya. 2025 oye!
2025 woye uyai mose neuwandu hwenyu tizozvinzwira musi wechitatu pacrossover mazvita. Ameni. Ndafunga kuti wakuda kubva waingoti pai 2025. Anyway, tine vaenzi here? Any visitors in the house? Vaenzi, Makelwane. Ndanichikotaura chirungu. Okay, yay. Thank you. Munokwanisa henyu kufamba kuya kuno kuti okuzivai. Tiombere. Kafara pama kanditi andei kuimba yashe. Vanotaura chishona, saka ndoda kuti mungozivisa kereke kuti munonzani, makokwanani, mativhisitire reka kuti moya zvachose. Senini ndinonzi Maikandero. Topinda pano pababa namai Jiriji kusvikira zvanaka. Anditika ndiri amai vevana 2 nemurume 1. Saka motizivisa kuti muri mukoma muri baba zvakamira sei. Hallelujah. Ini ndinoitwa baba chatino wenyu. Ndingazviti hangu ndiri visitor, but ndauyawo kuzobata pano pa AFM Rodiport Center. From today zvichiendawo kumberi ndichange ndichibata nemi. Manzwere, a visitor with a twist is here forever. Amen. Right, tine vanotuonawo muzvivhitivhiti mumhepo toda kungowa mhoreso nhai Sunday yekupedzesera muzita raJesu. Amen. Pane vari kuona muzvivhitivhiti ipapa pane akandichinjawo zita mufunga ari kuona akarara magumbezi vanonzi baba George Humphrey Kandero vakadawo ini namai Kandero ngativamhoresei naika muzita raJesu. Amen. Ngatidzokorodzeka vana vozvinzwa muzita raJesu. Amen. And my 2 beautiful kids, one is not here, the other one is smartly dressed. Pane vakachena stareki kumedia ndiye wangu. Right, tichisiya nguva yese kuna mufundisi takasumuka toombera maoko kuna Baba. Toombera maoko kuna Mwari. Topa Mbiri yose ndinama. Topa mbiri yose. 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 Mbiri yose ndinama. Topa mbiri yose. Mbiri yose ndinama. Topa mbiri yose. Topa mbiri yose. Topa mbiri yose. Hallelujah. Mirai ipapo. Kubhuku ya Genesis kune murume aiita basa rekuginya pfura zvimwe zvinhu zvevanhu. Chiri chiprofita chekuti mukati memimba iyo mune varume 2 nyika 2 dzirimo. But nyika dzazokura dzave nyika. Nyika imwe yakanga ine ropafadzo yakubereka vana.
yakaona mhandara yakanaka inonzi Rachel, but tsika yekwavakaroora yaiti mukuru anotanga kuroorwa mudiki asati. Zuva rekupiwa mukadzi kwakupiwa Lia. Bhaibheri kwete inini robva rati Rachel aive nechiso chakanaka, but Lia aive nemaziso akareya. Mwari kwete Satani kwakubata dumbu raRachel kwakuvhura remukadzi anga aine chiso chisina kunyanya kunaka. But iye haana kuziva kuti akavhura dumbu rake ndiMwari kwete chiso. Saka akaramba achida kudiwa iye aine chiso chisina kunaka. Kwakubva abereka mwana mukomana vamuti Reuben, a son, my husband will love me, but chiso chisina kunaka. Paine ane chiso chakanaka chinongodikika zviri direct. Kwabva abereka mumwe vamuti Simeon, another son, my husband will attach to me, but murume anonzi Jacob kwakumira pa decision yake kuda akanaka achiramba ane chiso chakashata. Kwakubereka zvemumwe mukomana anonzi Levi zvikanzi behold a son again, now I shall possess my husband. But shoko raMwari rinoti murume anonzi Jacob akaramba achida Rachel. Pa number 4 vaazobereka mukomana avamupa zita. Vangani venye vanoziva? Vaamuti Judah. I shall not force myself on Jacob. Now I shall praise the Lord. Paaitodaro aitoprofita achitofamba mumweya. Ona kumberuko chiprofita chakududzirwa. Jacob akuropafadza vana. Oti tsvimbo yeushe nenyasha dzichabvi pauri Judha. Waiparemekedzwa zita raJehovha. Patiri kuti topa mbiri yose kuna Jesu. Mumwe munhu ngaaprofite muupenyu hwake nekurumbidza Mwari kuti masuo ari kumberi avhurike. Urege kuramba vakadai. Profita mudikani 2025 achifo achipera tichipinda muna 2025 pinda vakazara murumbidzo nekuti anogara pane rumbidzo uye anovhura masuo pane rumbidzo. Kana akarumbidzwa anoburuka. Itsika yaMwari kuti zita rake rikadanwa nevapenyu anoburuka panyika yevapenyu. Kana maakuda kufamba naJehovha murumbidzei. Kana maakuda kupinda panheyo yeropafadzo rumbidza Mwari. Kana wakuda kushandura condition yako rumbidza Mwari. Kana wakuda kugamuchirika pauri rumbidza Mwari. Ndine mumwe munhu here mangwanani ano ari kuti ndauya kuzokushandura condition ngamboti topa mbiri yose kuna Mwari. Itsika yake kuzvinzwa kana arumbidzwa. Vana vatatu pasina chiri kuitika nekuti zita rake ranga risina kukudzwa. Mungapfeke hembe dzakanaka mukasamurumbidza munogara makadaro. Hatite one more stanza tidzokorore ipapo. Topa mbiri yose, topa mbiri yose kuna Mwari. Topa mbiri yose, topa mbiri yose kuna Mwari. Topa mbiri yose, topa mbiri yose kuna Mwari. Topa mbiri yose, topa mbiri yose.
baba vangu vachiri yose zita renyu ngarikudzwe zita renyu ngarisimudzirwe zita renyu ngarikudzwe mangwanani kuda kwenyu ngakuitwe pakati penyu zita renyu risimudzirwe zita renyu rikudzwe nekuti muri nani. We worship you. Glorify your name. Zita raJesu. Hallelujah. Chimboombererai Jesu maoko muchigara pasi muzita raJesu. Hallelujah. Regai ndigamuchire praise team pamwe chete nababa Nyambadza vanga vachilida kuintercession. Mwari vakuitirei zvakanaka. Tigamuchire our only daughter Mai Kandiero or my only daughter kwamuri muri kuti amai nemhuri yavo vanga vachicheya muzita raJesu. Hallelujah. Pane mumwe wokuti unotya kumuti mwana koita mumwe wokuti zvinogona kungoendeka anenge akanzwisisa tsika dzekutenda. Regai ndikuwazise vakuru vese vechurch, my head of departments, my office, my board members here present and abstentia. Pakati pema-elders edu tina baba namai Nyamunga, baba namai Moyo vari pakati pedu. Tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Tigofarirawo zvakare mai vepanzvimbo, mai mufundisi muzita raJesu. Hallelujah. Uye pakati pedu taitirwa zvakanaka. Tina muvhangeri naamai Mashava vari pakati pedu vakagara uko kwatinogadza vana sekuru nana mbuya, vabereki vababa namai Moyo. Tivafarire muzita raJesu. Hallelujah. Tinokudai vanhu vaMwari muzita raJesu. Kune here vamwe vanoremekedzeka vasina kukwaziswa? Chingozvikwazisai muti neniwo Mwari zviitire zvakanaka muzita raJesu. Ndiri kuona zviso zvimwe zvaakudzoka nezvimwe zviri munzira nevese vari kutiona online. 2024 kunopera vataiti the year of establishment. Mwari vachitiitire zvakanaka. Gore rino zvakare ratatarisana naro tine dzimwe nyasha dzatakamirira kuti Mwari vatipe. Amen and amen. Patakunopedza gore, be an ambassador of Christ. Fight the hardest to support the vision. Ndakadzidza chinhu 1. Pese panoungana vanhu panoita ma-problems. And panoitika ma-problems, the negative goes down, the positive goes up. The negative focus on errors, the positive focus on progress. Amen and amen. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Nhasi ndoda kutaura chinhu chinonzi decision, kana kuti sarudzo yatinotora. Anoverenga shoko raMwari kana kundiisira pachivhitivhiti apa ndinoverenga, asi kana tisati tane hama dziya, asi ndakambonzwa mai Makanda vachiriverenga vanogona kudzokorora futi. Hallelujah. Tiverengerwe kuna Matthew chapter number 16 verse 17 na Ruth chapter number 1 verse 16. Matthew 16:17, Ruth 1:16, na 2 Kings chapter number 7 verse 3. Shaverenga shoko raMwari kuna Matthew chapter 16 verse 17. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa iwe Simoni Bha-Jona, nekuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Enderai verse 18. Verse 18. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petro, pamusoro peruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haingaikundi. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of
hate shall not prevail against it. And kuna Ruth chapter number 1 verse 16. Mufano chaga 2 Kings chapter number 7 verse 3. Asi Rute akapindura akati, musandigombedzera kuti ndikusiyei kana kuti kukufuratirai. Kwamunoenda ndiko kwandichaendawo, uye pamunogara ndipo pandichagarawo. Vanhu venyu vachava vanhu vangu, uye Mwari wenyu achava Mwari wangu. But Ruth said, entreat me not to leave you or to turn back from following after you. For wherever you go, I will go. And wherever you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God my God. 2 Kings 7:3. Zvino kwakanga kuna varume vana vaiva nemaperembudzi pamukova wesuo reguta. Vakawirirana vakati, tichagarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichaenda muguta, kana tikati tichaenda muguta, nzara irimo uye tichafa. Uye kana tikagara pano tichafa. Naizvozvo ngatiendei kumusasa wavaAramu tinozvipira hedu. Kana vakatirega tiri vapenyu tararama, kana vakatiuraya tofa hedu. Hallelujah. If we say we will enter in the city, the famine and now there were 4 lepers, men at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine in the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we will die also. Now, therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nehama yandibatsira kuverenga kana kuti mwana andibatsira kuverenga shoko raMwari komborerwai amai. Ndoda kutenda Mwari mangwanani ano ndanga ndichitaura nyaya yedecision. Madecisions atinoita tiri natural ane mukana wekubatanidzwa nethe super. Mwari vari vega is super. Isisu tiri tega we are natural. Combined we become supernatural. Kureva kuti munhu ari ega ari natural. Kana ana mweya mutsvene are supernatural. Ukadzokera Jesu akubva panyika anoti handikusiyei muri mega, ndichakusiyirai mweya mubatsiri, pamwe yoti mweya munyaradzi. Kureva kuti munhu ari ega ane zvaanogona, kana ana mweya mutsvene ane zvaanogoneswa kudarika zvaanga achigona ari ega. Patinoita madecisions edu, pamwe pacho tinofunga kuti kutamba, pamwe pacho tinofunga kuti idambe, pamwe pacho tinofunga kuti we are ordinary. But every decision that you make inogona kunge itori nepfungwa yaMwari. Hapazi tese patichasangana nemutumwa achiti stand up and go, pack and go. Mwari vane tsika yekuti advisor nekutipa zvekufunga tiri in our natural state tisingazivi. Pataverengesa kuna Matthew, Jesu anoita nyaya nevadzidzi vake senyaya nje, semazuva ose. Obva ati imi nhai imimi vanhu vanoti ndini ani pane rimwe ramazuva vachitaura nyaya. Sekutaura kwamunoita nyaya, sekuronga kwamunoita gore negore, Jesu ari kutaura nevanhu vaanogara navo achishanda navo semazuva ose. Akati imi vanhu vanoti ndini ani, ende hakuna akatarisira Jesu kuzovabvunza kuti ivo vanofungei. Jesu aida kunzwa
sezvandinongoita ndikasvika kumba ndakubvunza vandinogara navo, rabuda zvakanaka here shoko, hembe yangu yanga yakamira zvakanaka here? Jesu akangobvunza. Vamwe vakati vanoti ndimi Elisha, vamwe vakati vanoti muprofita mukuru. Senyaya pasina chiri kuitika, Pita kwakungobvotomoka akati muri Mwari wekumusoro-soro, muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Ipapo Peter setsika yese even paTransfiguration ndakati ngativake matende panapa, Peter aingobvotomoka, but pane zuva raakabvotomoka achitaura pfungwa yaMwari, kureva kuti mweya mutsvene vakabatsira Peter kutaura zvinhu zvanga zviri from internal achizvitaura on the world zviri natural. Ndopaari kuti Mwari Jesu kwakuti nyama neropa Peter, zviya zvavakambotaura paTransfiguration kwaiva kubvotomoka, zviya zvavakambotaura kwaive kurasika, asi apa nyama neropa hazvina kukuzarurira. But haina kuzogumira ipapo. Peter akabva azvisarudza pakati pe12 disciples. Decision yaakaita yekutaura yakabva yamuita mukuru pana vose. Ndopaunozoona kuti even musi wePentecost mweya mutsvene akuburuka kuna X, vanzi garai pano, vamwe vese vakaramba vakanyarara nekuti chiprofita chakadudzirwa pamazwi ake, akati pamusoro peruvare urwu, kureva kuti kutenda uku kwekuti ndiri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro, ndakuvaka kereke yangu, kureva kuti kereke yakabva yaiswa pamapendekete aPeter nekuda kwedecision yekupindura mubvunzo yanga ina Mwari mukati. MuBhaibheri mune bhuku remutorwa pakati pevanhu vakatsanangurwa. Ruth is a Moabite. She is a Moabite. Ari kutonyorwa zita rake mubhuku dzvene iye ari mutorwa. Why? Vanhu vobvunza kuti mukadzi anonzi Ruth akadzingiswa papi, akatendeuka papi, akasangana naMwari papi, paakati Mwari wako uchava Mwari wangu nevanhu vako vachava vanhu vangu. Ipapo aitotendeuka Ruth. Mazwi iwayo anga akaringana pakusvika pakutendeuka pakunoita mukadzi wamambo. Ruth akaprofesaya kutendeuka kwake, akaprofesaya kuva kwake muJudha, akaprofesaya kupinda mugenealogy yaJesu, nedecision yaakaita, neselection yemazwi aakataura kuna Naomi mushure mekunge afirwa. Zvikanzi naNaomi mudumbu hamusisina vanhu. Even ndikava namurume nhasi ndikabereka mwanakomana, imimi munenge makura hamugoni vasikana kuzomirira mwana uyu, endai munoroorwa. Mumwe wacho kwaakuoneka kwaakuenda, umwe kwakuti pamunofira ndo pandinofira. Vanhu venyu vachava vanhu vangu, naMwari wenyu achava Mwari wangu. Kureva kuti Ruth akazvibhabhatidza from this scripture, akazvitendeutsa from this scripture, akaprofita Boaz from this scripture, akaprofesaya support nelife yaNaomi with this scripture. Pamuri kuita madecisions enyu gore raakupera, chimbobvotomoka zvinochinja ramangwana, chimboprofita zvine chekuita nekwauri kuenda. Unoziva here kuti an ordinary statement, if it is influenced by the Spirit, can it transform generations? Madecision atinoita tiri tega, pamwe pacho wakarara uchimeditata, they can create empires, they can influence generations. Kana waziwa kuti mandiri muri natural, munoda chimwe chinhu chinonzi super, ukazvibatanidza. Vamwe vaida kutengesa doro ravo kuZimbabwe vanotoriti super. Hamurizivi? Hamusi kuswera mastreets. Kanzwa zvinhu mudhara ndoda kutenga super, haasi kureva kuti ari kutsvaga something extra, ari kutsvaga zvidoro zvinonhuhwa zviri musikadi. Kune vamwe vanoinzwisisa, kwete kuinzwisisa chete, vakatoimwa mazuva mashoma apera, handova ndiri kutaura nezvavo. Ndinotenda Mwari mauya makambomwa zvenyu super, chinzwaira ndiri kutaura nhasi, riri kubatsirei. Tarisa munhu ari padhuze newe. Uti my condition
hainyanyi kukanganisa zvemweya kundiendesa kure. Uyu munhu anonzi Ruth uyu akanga achingori munhu asingazikanwi, but because of the decision yaakaita yakamutransform. Vanhu vaifunga kuti chechi yaifanira kusiyirwa John because John was more decent and aisa chipfuva chake, musoro wake pachipfuva chaJesu. But decision yekupindura mubvunzo yaPeter yakatora chimuti kuna John naJames vanga vakadzikama ikaiswa pana Peter aibvotomoka. Do you know kuti you are a total summation of decisions you make? Patinenge takagara tichita ma-decisions. Ndinotarisa ma-teenagers zvakanyanya. Ndinotarisa ma-youth zvakanyanya. I see that there is no much appetite in prayer in teenagers these days and youth. And what they are doing indirectly, they are actually destroying the future. Mazuva atanga tiri vakomana vekuma 18, 16, 17, we used to fast. We used to pray hard. But my teenagers, vanenge vari pamafoni, do you know by chinorwadza upenyu ndechichi? What you are now at 18, it is the foundation of your 40 years. Pane imwe chechi ndakamboparidza handizive kuti ndepaneri. Pandaiti mota yandiri kudriver nhasi haisi decision yandakaita muna 2022. Decision yandakaita ndiri form 4 kuramba kudanana nevamwe ndichiveka metsi vamwe vachidanana nevamwe. It's so sad kuti ma-decisions ari kuitwa nema-teenagers will determine even their lifestyles. Ma-decision akaitwa nemadzimai ari pano ndiye akava atacha kuvarume vavainavo. Kureva kuti murume ari padhuze newe kana kuti mukadzi ari padhuze newe, it's not an error, it's your decision. Hapana akatakurwa musengaberi kana akarepwa. Saka ukatoona mhando yemurume wako nehunhu hwako, it's a testimony of your decision. If we give you an opportunity, we will make the same decision. Mwari vakazora kuloku kudai, vazhinji vanotiza vanhu vavagere padhuze navo because vakaita decision iyi vasina kunamata. Ende chinorwadza muupenyu ndechekuti munhu wawakaramba unogona ngoinaye munetwork uchitoona kuti uyu ndakamuramba uyu but akubudira wanda aya mabhonzo chaiwo ekutenda. Munhu wawakaramba pamwe pawakatoenda kuChristmas wakanomuona kuti wakomana ndakaramba mukaka ndikada mhiripiri. Kana kuti ndakaramba mhiripiri ndikada chi mukaka. Havazi vese vakanyura. Hapana achada kundiitira amen. Pakaoma. But ndiri kuti that was then. The decision of today ikava naMwari, it can transform tomorrow. Munoziva here kuti vanhu vazhinji hatidi kuita ma-decision tanamata. Hatidi kufunga kuti in our natural day-to-day decision we can make ma-decisions ana Mwari mukati. Mwari can actually influence your mind. Unoona kuti Mwari vakuda kubvisa Samaria kubva kuvaSiria. Ukaiverenga pachapter 6 inotsanangura kuti mambo Ben-Hadad akataura nemumwe mukadzi achitaura kuti takadya mwana wangu tikamupedza. Taakuda kudya wamai avo vaviga mwana vavo. Mambo Ben-Hadad, mambo akanzwisisa kuti nyaya haizi pavakadzi 2 vari kudya vana. Nyaya iri pakuti Mwari vatendera vaSiria kuti vabate guta reSamaria rivharwe ritadze kuwana chekudya. Ipapo mambo akaita decision akati hondo yangu ini handizi muprofita, ndiri mambo, asi muguta mune muprofita. Zvinotibatsirei kuchengeta Elisha ari mupenyu vanhu vachidyanana? Ndopaanoita evhao pamberi paMwari
akati kana mangwana Mwari musoro waElisha uchiri pamuridzi wavo, Mwari ndirovei neshamu, nekuti Elisha anotaura nemi atendera vaSiria kuramba vakatibata. Kwakunyatsonzwisisa kuti chingarwadza Mwari kufa kwaElisha. Akati ndakunouraya Elisha. Kwakutumira mutumwa kuti ngatibate Elisha tibvise musoro. Elisha ndopaari kuti torai matombo, vharai dhoo, muroi waSamaria akuya kuzondiuraya. Kureva kuti pakati pemurume pamambo nemuprofita panga pasina ukama hwakanaka. Ndopaari Elisha kwakunyatsoziva kuti zvataurwa namambo ipledge yaitwa kuna Mwari. Ende mambo uyo ari kutenderwa kutonga nekuti akatenderwa naMwari. Dai vasingamudi vaimubvisa. Ndopaari kuti mangwana upfu hwakatsetseka huchatengwa pagedhi nekamari kashoma shoma, tumashekeri tunoafodwa nemunhu wese. Ipapo Mwari havana kutuma mutumwa, havana kutuma ngirozi, havana vavakataura navo. Vakangobata vane maperembudzi 4, vakatanga kufunga kuti tikagara pano tinofa, tikapinda muguta mune nzara tinofa. Asi tikaenda kuvaSiria vakatitendera, vakasatiuraya nemunondo, vakatipa chekudya, tinorarama. Kureva kuti kana Mwari ane zvaakuda kuita panyika, ane vamwe vanhu vaanoshandisa. Mwari haafambi netsoka like this ouya. Kana akuda kuita chimwe chinhu, ane mumwe munhu vaanotendera kuita decision ine chekuita neremangwana renyika, ine chekuita neramangwana remhuri, ine chekuita neramangwana rako. Mwari anogona kutaura newe kana aine zvaanoda kuti zviitike munzvimbo dzemweya zvichimanifesta panyika. Vane maperembudzi pavanofamba vachienda kumisasa yevaSiria, shoko raMwari rinotsanangura richiti akakonzeresa kuti mafootsteps evane maperembudzi 4 aite kunge mabhiza nengoro, kusvika ava vatiza vachisiya zvese. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, let's not despise the decisions we make. Patiri kuita madecision, ngatigare tiine murangariro wekuti Mwari vanogona kundishandisa kuita decision ine chekuita nemhuri yangu, ine chekuita neumambo hwekudenga, ine chekuita nenyika yandigere, ine chekuita nekushandura vakanditenderedza. Just a decision. Vazhinji vedu takakuvara nemaprofets nevatiri kuona pamasocial media vanoprofita vachiti zita rako unonzani? Oti Jeremiah, zvonzi Mwari vanga vandiratidza. Mwari pamwe pacho havatauri nevanhu, vanotaura newe uri wega in solitude. Pamwe pacho Mwari vanotokusiya uchiita zvinhu zvaunofunga kuti zviri ordinary, ivo vari mazviri. Mwari anogona kutokusiya uchibata zvinhu zvaunofunga kuti it's too natural, ivo vatoisa simba ravo. Ende pamwe pacho Mwari havana ruzha when you make my decisions. Ende Mwari pamwe pacho havasi kutanga vakurapa kuti vagokushandisa. Mwari havana kutanga vabvisa maperembudzi kuti vasunungure Samaria. Vakashandisa vane maperembudzi vakadaro. Pamwe pacho we are taking so much time to correct our situation. Tichirambidza Mwari kutishandisa. Pamwe pacho Mwari hava correct your situation. Vanoshanda newe wakadaro. Ndosaka uchiona kuti Mwari havana kubvisa kukakama pana Moses. Akabata basa rashe kusvika rapera achikakama. But vazhinji vedu tiri kunamata kuti tibviswe chiri matiri, kuti tigoona ukuru hwaMwari. Ivo pamwe pacho Mwari vachida kuratidza ukuru hwavo in our current form. Wanzwa, pamwe pacho Mwari havagadzirisi zviri kunetsa, vanokushandisa semudziyo kuti yusupa wobva wadarika challenge, wangoshandiswa semudziyo, zviri kunetsa zvichiramba zviripo. Mwari vaitadza nei kubvisa kukakama pana Moses kana vakambotendera kuti amise nyoka dzinoruma vanhu, akambotendera kuti muwe nemvura murenje, akamboseparata Red Sea. Sei Mwari vakamusiya achikakama? Pamwe pacho patiri kuti Mwari tiri kufunga
in a state where we want God to correct our physical order, not expecting him to use us in our current form. Ndaitaura nemihama zvikanzi tina mufundisi watinaye kuti azoita mufundisi ngaachinje chakati. Vamwe vacho havachinji, anogona kutopita ministry akadaro akapedza, Mwari vachimushandisa in that state. Why? Mwari havazi Mwari vanowanzokorekta zvimwe zvinhu. Zvimwe zvinhu vanotosiya zvakadaro kuti zviite. Mwari pavakati Sara abereke mwana, havana kuchinja makore ake, akabereka iri chembere. Vanga vasina here method yekuti Sara aite 19? Was it not better to transform Sarah to 19 ozobata pamuviri apazera rekubata pamuviri? But Mwari vanomubatisa pamuviri iri chembere. Shoko raMwari rinoti Elizabeth paakabata mimba akazvivharira mumba for 9 months achinyara vanhu kuti ndikabuda kuvanhu nezera rangu ndiine pamuviri zvinobuda here. 5 months akazvivharira mumba achinyara pamuviri. Kureva kuti Mwari pavanoita madecisions ekudenga vachimadzikisa panyika, vane zvimwe zvinhu zvavasingachinji. Ndosaka uchiona kuti kana Mwari wako kuropafadza mai vako vari grade 2, vanoramba vari grade 2, vasingazivi kuti foku inobatwa kuright here kana kureft. Ndosaka uchiona mai vako vachibata foku vakadai kunge badza. Mai vako iwe ukavapa foku izvozvo vanoibata unge badza yakadai vachiita kudai, havazivi kuti inobatwa nezvigunwe. But nyasha dzekutova nemwana ane foku dzakatoiswa pana mai vari grade 2. Why? Ndo mashandira aMwari. Anoshandisa vane maperembudzi, varwi vehondo varipo, anoshandisa vane maperembudzi, vaRevhi varipo. Mwari haana kutaura nedziLevites of Samaria, akataura nevane maperembudzi vanonzi vane tsvina pamberi pake. Kwakuvapa pfungwa yaMwari, kwakutakura pfungwa yaMwari. Vagara vakabata bhaibheri nedzitora, mitemo ine 10 vainayo. So Mwari achiisa pfungwa pane vane maperembudzi. Rega kuzotarisa munhu ari padhuze newe ukaona rombe, irombe riri pamberi paMwari, ende hauzive wakasika rombe. Rega muridzi wemarombe adhile nemarombe ake, nekuti ese anomaziva, neurombe hwavo anohuziva. Mwari vanoziva each and every human being upon the sun, under the sun. Mwari anoda munhu, kwete akadzidza, kwete anofamba nezvirema. Mwari anoda munhu. Rega kutarisa condition yako nemamiriro akaita zvinhu, wotarisa vari padhuze newe, and you feel kuti you are not good enough. Kana Mwari vakutendera kuona nhasi, vanadzo nyasha dzacho dzanhasi dzakaringana newe. Usazvitarisire pasi, married or unmarried, sick or health, poor or rich, health or unhealth. Mwari anoda munhu. Kana munhu asati avigwa, usamujairira. Mwari wake anogona kumuitira zvimwe zvinhu zvausati wakambofunga nepfungwa dzako kana kuona nemeso. Ndosaka ndichitaura kuti mhuka inonzi munhu iri dangerous. Why? Ari kuseri kwemunhu haana limit. Wakambotakurwa nemunhu asina limit. Wakambopinda muspace yekunge munhu ari behind you asina maboundaries. Tina Mwari vanoti pavavhura hakuna anovhara, nepavavhara hakuna anovhura. Pavati hongu patonaka, even iwe usina kunaka. But unoziva kuti Mwari ane mafanizi anodarika kufunga kwevanhu. Mwari akatendera chifewe kugamuchira vatumwa. Dzimba dzevafundisi dzakanyorwa mabhaibheri dzine mavhesi dzamakanyora so pamadziro so kuti this house is a house of prayer, this house is dominated by the Spirit. Vakasvika kumba kwechifewe chiri ndokasvikira vana Caleb. Chifewe kwakuita decision yekuti vamwe vese ndovabvisira hembe. Imi kana mukandakuitirai zvakanaka, kana madzokera
ndakanzwa zvaMwari wenyu nemarudzi amakaparadza. Kana maenda makunodzoka, mundiitirewo zvakanaka ini nevemhuri yekwababa vangu. Rakabhi akaita decision yekuti varume ava handidi kudanana navo, vane chiri mavari chandoda kuvavigira vagondipa vakudzoka. Unonyatsoona kuti decision iyoyoyo yanga isiri natural. Munhu akapfekwa nemweya wesimba raMwari akaita decision. Vana baba nana mai, kana taakunamata vakomana nevasikana, ngatikumbirei madecisions edu tirege kumaita tiri tega. No matter how petty the decision is, no matter how simple the decision is, no matter how easy the decision is, kana monamata pamorning devotion, iti Mwari ndibatei mupfungwa dzangu, ndiswere nemi, zvandinoita ndirege kuita ndiri ndega. Mamwe madecisions achacharudza upenyu haasi ekuti you sit down wobata shaya woti ndaakufunga manje, yanguva yekufunga. Wobva waisa pafoni yako pamute, paflight mode, wobva wavhara maziso woti Mwari ndaakufunga, yanguva yekufunga. After 1 hour alarm yorira, wobva wati ndapedza kufunga. Madecisions amuchaita mamwe acho munomaita uchitobika sadza, unomaita uri mukombi, unomaita uchiaina, unomaita uchicheka loni, unomaita uchifamba. Mwari otokubata in your normal day routine, woita decision inobatsira mhuri. Hapazi pese pauchagara usiku wakavhura maziso uchifunga pauchaita decision inokuraramisa. Imwe decision inokuraramisa unoiita zviri ordinary. Imwe inotouya semubvunzo, uchipindura mubvunzo. Mazuva ndakashanda kuart corporation muna Seke Road. Paiva naMD weSoftex ainzi Tose Ndebele. He said to me one day ndichibuda mukantini, Alfred, come here. Vaandipa laptop. Zvikanziendesa kuoffice kwangu. Yanga ichingori laptop. Ndasvika muya vandamupa laptop, vandasiya laptop, vandakiya ndikati but semasiya mari nedhoo renyu rasina kukiyiwa. Zvikanzi wakiya here? Kandakiya madhoo, makiya anga aripo makiya enyaya. Vamoti mfana, unoda kuitei panapa? Kati ndikangoti mozondipawo branch rekurana. Nandine 3 months ndatanga yataiti graduate trainee. Pakangobuda mukana wekunoita branch manager kwaMutare, ndakajamba 12 magraduate trainee nevanga vapedza. Zvikanzi pandakambomutuma akati anoda branch, go and try him. That's how I became a manager when I was 25. It's a decision yandakangotaura sekutobvotomoka. Ndoda ka branch ke kumurana. And the branch randaisataura raisatova reprovincial, because kwaMutare yaitwa provincial branch. Ndaitongotaura zviyo zvekuti ndaendeswa kana kuJegazi Masasa, kana kuti ndaendeswa ndo yanga iri big yaiva neJegazi Masasa, kwaive neimwe yanga iri kuQueensdale, mashop mahombe ekuti ndino manager product ndiriko. Uye ndaiziva kuti paibuda kaMaster 323 kekuti ondifambe nako. But ndakazoendeswa kumwe. Kune munhu wandoda kutaura naye kuti Mwari vedu vari omnipresent. Don't expect kuti Mwari vachava formal. Ende vanhu vese vandiri kutaura nezvavo vanga vasi muchechi, panga pasina muRevhi, panga pasina muprofita, vaingokusiya kwaPeter aitaura ne the greatest prophet, the founder of prophecy. Vamwe vese vaingotaura nyaya. Uyu anonzi uyu anga atofirwa nemurume, amwene vatofirwa nemurume, but that decision yakaita achitaura kune imwe shirikadzi, vese vari desperate, yakachinja upenyu. Hapazi pese pamunogara pasi muchironga. Madecisions amaakutoita 2025, tendai kuti Mwari anokuzarurirai. Madecisions amaakutopedzisa nawo gore 2024, tendai kuti Mwari anokuzarurirai. Amen and amen. Amen and amen. Tarisa munhu ari padhuze newe, uti handichacheme handakakanganisa, ndaakugadzirisa ari kumberi. Asi pamamereji havazi vese vakanyora, vamwe vakapinda, pana ari kutozvirova dundundu sokuti
vamwe vakanyura, ini ndakapinda. Tarisa munhu ari padhuze newe, umuudze kuti Mwari ngaambondipawo mhepo inopisa, inounza kamwe kadecision kanondisimudza. Mwari ngaambokufuridzira mhepo yezviri kuda kuitika muguta, zvitangire kumba kwako, zvakaitika pane vane maperembudzi, kuti Samaria yaakusunungurwa, but idea yakaenda kune vane maperembudzi. Ukaverenga shoko raMwari rinoti pavakasvika ikoko vakatanga kuviga goridhe, zvese zvine basa vachiviga, vazoviga zvakawanda, ndopavakazoti guys, no, hazvina kunaka tirambe tichidya mumuguta muchidyiwa musoro wembongoro nematoto enjiva 100. Inzwa unzwe. Vane maperembudzi, according to the Jewish law, vanogara kunze kweguta. Chavabata chinofanira kucheneswa nemupirisita. But vanhu vanzwa nematoto enjiva, vanhu vanzwa nemisoro yedhongi, vamwe vari kudya vana, pavari kuuya vachinzi vaSiria vatiza. Vanhu vakangonotora flava, havana kuichenesa. Chiri kukutuma kuti vanhu vanyanye kumenchena condition yako inyaya yekuti Mwari havasati vadira chigubhu chenyasha. Mwari vakadira chigubhu chenyasha, vanhu vanokanganwa kuti uri musingle, vanhu vanokanganwa kuti hauna kudzidza, vanhu vanokanganwa kuti waimbova rombe, vanhu vanokanganwa kuti vakambotambiswa, vanhu vanokanganwa kuti wauya netsoka. Ingodirwa chigubhu chenyasha mangwana nano, uone zvinoitika kumhuri yekwako nevakakutenderedza. Your condition iri kunyanya kusimudzirwa nekuti nyasha hadzisati dzadirwa. Makambozviona izvozvo? Mwari akakukomborera, vanhu vanokanganwa kuti uri munhu akaita sei. Mazuva ano ndakapiwa one revelation yandoda kuudza. The spirit of rejection yandainyanya kutuka 2017, 2016 ndanga ndakamaka the spirit of rejection, but ndati fambe Mwari akandiudza kuti imwe yatiri kuti spirit of rejection inyaya yekuti munhu haana gifting kana kuti haana chaainacho. Ndidudzire ndipedzise revelation iyi. Ukauya kumba kwavakaberekwa nemota, hakuna munhu anokuti hapana pekurara. Vanhu vanobuda mabedroom avo kuti iwe urare. Wauya nayo makiyi akadai so, yakanaka hayo, vanhu vachiti vhura tioni, vanobuda mabedroom avo, unopewa pekurara. Chatadzisa vanhu kugamuchirika ndezvekuti Mwari haasati akugamuchira, saka vanhu havagoni kugamuchira chisati chagamuchirwa neakachisika. Mwana wako achata zvake muchato chaiwo, vanhu vachimwa madhiringi so, handi vanotora chaka vachora zvigubhu zviya zvepepsi ne7 apo vachida kunoisa sauti, vazvirongera zvadzara apa zvakwana. Iwe uriwe une mwana achata zuva iroro, vanhu vachidya vanoti timbundire kani timbundire. Munhu wese anoda kuasosieta nepaiswa nyasha naMwari. Saka iwewe kuti ugamuchirike, rega kunetsana nevari kuramba kukugamuchira. Kumbira chigubhu chenyasha, kumbira kuita madecisions anokusimudza. Vanhu havarambi chasimudzwa naMwari. Wanzwa uri mufundisi seniso, kungosvika pane mapofu 10 wongoti mese maakuona, wobva watoona mainvitations ekuparidza umashai. Asi ukaona pasina ari kukudaidza kubva January kusvika December, pasina pawambonzi baba uyai mutibatsirewo, vari kureva kuti zvekutibatsira nazvo hamusati maanazvo, kana maanazvo tichakudaidzai. Vangani venyu vakambokura vasina hama dzaivaziva, wekuti izvozvi wakuti ukapinda marare vanononi wakadzokera sei usina kundiudza, inoita kunge mhosva. Sei mamusina kutaura kuti makauya, sei mamusina kutaura kuti makauya. But pawaikura vanhu vaisakuziva. Rega ndikubatsire mudikani, ngatiitei madecisions akazara naMwari, ana Mwari mukati. Kana tamaita denga ratizarurira, hakuna anokuramba. Why? Hakuna anoramba chasimudzwa naMwari.
ini ndakakura ndisina zvakawanda. Chandainatsoziva mazuva andakaenda kuboarding ndechekuti kana iwewe une gaba rebhinzi, kana iwewe une majarini, kana iwewe uine sipo, metsi dzichikunetsa, tichadya tese majarini ako. Uye gaba rako rebhinzi ukarivhura ukasandipa, paunouya kumacorrections, ini bhuku rangu handikupi. Kana uchitoda bhuku rangu, iwe ukavhurawo bhinzi. Zvakandichengeta kuboarding. Kuboarding zvakandichengeta. Form 3 ne4 ndakachengetwa kuboarding. Nenyaya ndaingori netimu rangu randainatsoziva raibva nepaHarare apo. Pano maibva nepaCremborn apa ndimutauri because ndiri palive. Aona kuzondinzwa. Ainyatsouya nemagaba ebhinzi, magaba ebeef. Pese painzi magroup assignment taingomutakura. Dziri metsi taimubatsira. Asi akatozodzipasa metsi dzacho. Magaba ake ebhinzi nebhifi akamubatsira. Mustudy group randaipinda inini ndaisada vaigona, ndaitoda vane zvinhu because zvekugona ndaive nazvo. Pamwe kune mumwe munhu, Bhaibheri shoko raMwari rinotaura zvakanaka kana makamboriverenga. Rinoti chipo chako chinokuvhurira masuo pakati pevakuru. Kureva kuti kana waane chipo ndo chinokuvhurira masuo. Mbotaridza munhu ari padhuze newe kuti Mwari ngaambondiratidza decision inoita kuti vakanditenderedza vazive kuti ndiri mupenyu. Vangani venyu vari kundinzwa? Gore rino Mwari ngaangopa kamwe kaidea so kadecision kaunongoita so kekuti munhu wese anongotanga kusebera padhuze. Munoziva kuti madecisions acho haadi kuita 20, haadi kuita 100, inogona ngova 1 inobva yangokuchinja upenyu ka1. Vangani vari kutenda kuti Mwari achaisa mhepo inopisa kumba kwake? Mwari achaisawo mhepo inopisa pavana vake? Mwari achaisawo mhepo inopisa pauri kuti zvingoita? Kwakufunga kwangu sevanhu, but ndiri kufunga kuti vane maperembudzi ava Mwari paakavashandisa akazovaporesa, because Mwari haabati munhu akamusiya. Kana atokubata anopedza newe. Muri kunzwa zvandikuetsanangura? Pane munhu wanda kumboti atange kuziva kuti the decisions that you take, don't take them ordinary. The decisions, munoziva ndinotaura izvozvizvi tine vanhu vakuendesa vana kuhigh school. Munoziva kuti vamwe vanhu vakatoendeswa kuchikoro kuhigh school nevabereki vakadzoka vaane varume ikoko. Imi mukadzi wenyu makamuona uyu? Imimi professor makasangana kucollege. Pamakaenda kucollege maitsvaga mukadzi here kana maitsvaga chikoro? Imomo mukunyora nyora umu makazotouya maana mai futi. Kureva kuti decision yekuchikoro haina kungozopera ari mabhuku chete, yakatozouya yaana mai futi. Kwete mai chete, vavanorowa vana 5 kwanyabadzi. Zvatangira mumabhuku imomo handisi kuti waibatsirwa here kana maitengerwa chikafu here, hamuna kuzotitsanangura kuti mama akatangira baba. But kadecision kakatangira nechikoro. Pamwe pacho patiri kuenda kuchechi, it's not only church, it may come up yabereka zvimwe. Pamwe pacho patiri kuenda kubasa, it's not only basa, rinodzoka rabereka zvimwe. Pamwe pacho patiri kuenda kumeeting, kunodzoka kwabereka zvimwe. Kadecision kumocha iko kuti arega ndiende kuWestgate nhasi handisi kuenda kuClearwater, kanogona ngova kadecision kari kutonine mberekera mukati. So maordinary decisions that we make, mamwe acho anenge akazara naMweya Mutsvene, mamwe acho anenge akazara naMwari. Vanhu vari kufunga kuti Mwari paachavashandisa anotanga aunza mazingirozi, mazichinyi. Do you know munhu akatiunza kuAFM Shona speaking? Kaitowo kamwe kamunhu kaitongoshandirawo kakasangana naAva. Zvikanzi pana pastor ari kuita revival kuKempton Park. Isi takaenda kuKempton Park tichida 1 revival. But takatozova spiritual father, Kempton Park ikatozotishepa kusvika patasvika. A simple invitation that you accept in Christ may be the beginning of greater things that you don't know. A simple acceptance of a simple invitation, a simple thing. Imba yedu kuti titange kuzogara stand alone.
Taingofunga kuti ukagara mustand alone unobirwa kana unourayiwa. Takangoshanyira imwe mhuri tichingonodyawo navo zvekungoshanya. Tasvika kuya bva tavhurirwa. Kudhara taifunga kuti bedroom isecret. Nyambisirwa vanhu vaiviga magumbezi akatsemuka netsvina irimo. Saka taigara tichifunga kuti mubedroom hamupindwi makaereswa mune tsvina. Kana manyatsogadzirwa munoratidza vanhu. Hakuna munhu anoita mwenje wakanaka waanowiga. Imhando yemashitsi nokuti mwana akasiya dhora akavhurika mubedroom momurowa inhamo. Tapinda mumba muya, tavhurirwa mudining, tavhurirwa mulounge, tavhurirwa mukitchen. Zvikanzi pindai, tiri kupinda mubedroom mavo tikuona pari kuita kunge panze. Tichiona mubhedha uri kuona uku, zishawa riri uku, zitabhu riri uku, mubhedha apa. Saka kune vanhu vari kugara pakakura kudai vanotodya sadza sesu. Ndopatakadzoka tikatanga kuchinja maviewing habits. Pamwe pacho chiri kukutuma kuramba uri panzvimbo vanhu vauri kushanyira uri kuenda wega. Enda una Mwari. Iti Mwari kana ndafungawo wekushanyira, rongai tsoka dzangu ndivhizitire the right people at the right time for the right reason. Ndopatakatanga kuziva kuti mabedroom anovhurirwa vanhu vachiona. Handire nyama musati makuvhura. Shuwa ukafunga masira avamuita nemamiriro avakamuita haungavhuri. But nyasha dzawanda, so wamuisa zvinonzi zviya handizozivi hangu zvimapedestral ndizvo here maimo ndingazotaure zvisizvo online. Wamuisa zvimwe zvinhu zvakangonaka-naka unovhurira vanhu. Muine mira rekuti munhu akapinda anowedzera kunaka. Wamboriona mira rekuti iwe wega uchizviona pamira unoti Mwari akanaka mani. Ukazonyatsozvitarisa padiki kuti but munhu ari pamira nini takasiyana. Kune mamira ava kugadzira anomagnify beauty. That's why uchiona kuti munhu waunoona pastatus newaunoziva vanhu vaviri vakasiyana. Kamera yakatibatsira. Profile picture yemunhu wepaInstagram ukanzi umutsvage munomu wakamuona paInstagram haumuoni, zveshuwa unomushaya. Ungatozoti ava vanenge mai vake but iye ariye because iro rakasiyana naizvozvo. Handiva Mwari ngaakubatsire kuita tumadecisions tunotransforma upenyu. Ndopega pandiri usazogare wakabatirira pamira. Ndiri kuti there are decisions that if the Spirit of the Lord helps you today, life will never be the same again. With one good decision. Inenge ina Mwari nchi mukati. Ende pamwe pacho decisions iwayo aui in a formal setup. Mimwe inoya semibvunzo, imwe inoya as desperation, imwe inoya as a challenge, imwe inoya as out of pain, imwe inotouya nekurwadziwa. How I came to South Africa is this. Mari yangu yakauya yose. Vananotenga chingwa paDodds Bakery ine Mutare. Ndatenga chingwa paDodds Bakery. Vandaona pakati pakawanda sauti. Vachafuma chakaora. Yanga yasara yanga isingachakwani kuti ndifambe kuenda kutown. Ndikwire kombi kuenda kutown. Then vandafonera mukoma wangu ari kuBotswana. Vanditi uya. Vandatora leave. Ndatora leave kuenda kuBotswana. Mukoma waiva waita 4 days vasingabati phone. Vandafonera Sawira anga ari kuSouth Africa. Vati uya ndine basa randiri kuita tinobhadharwa 4,000 per day. Vandasiyana nezveBotswana vandauya kuno. Ndichingosvika paanga ati anogara paMidrand phone yake bvayadzima. Life in South Africa started. My first sleep in a South African house. Murikuona mazidho akapakwa apa ekubuda navanhu. Takarara tiri 4 tiri padho iroro. Kutora dombo paconstruction site kwakuisa chidhina zviri, zvidhina zviri, zvidhina zviri, zvidhina zviri. Kwakuwaridza madho. Kwakuita jira 1 rekufuka.
And I stayed like that for 3-4 days. Muno, South Africa. My first night in South Africa, I slept at Park Station. Phone yadzimwa. Zvoita, unoziva kuti pamwe. But up to now, I don't regret the decision to come here. I don't regret. Kune vanhu vakawanda wekuti vanhu vakakusiya unochema uchiti Mwari mandirasa. Ukasiwa nevanhu hauna kusiwa naMwari. Pamwe pacho kana Mwari vakukuendesa kwawanda kukuendesa, it's not as good as you want. It's as nice as God wants it. Ene Mwari vaindigadzira kuita mufundisi. Ndinogara ndichikuudzai kuti ndakarasa 5 rand. Vamwe venyu muchinawo matrauzi ivayo, ini ndakambova naro, ndinotenda Mwari muchapadarika manje manje. Rekuti ukaisa mari inodyiwa netrauzi. Ndaitsvaga 5 rand kubva muVelta Freden kuenda kuRandburg yaiva 5 rand. Indave ne5 rand yangu yetaxi yakapinda mupendero wetrauzi. Ndakaenda kufamba rwendo rwandandafamba ndichifunga kuti yadonha katatu. Vandasangana nomwe musikana muSouth African aishanda muSpar. Vandibvunza kuti what are you looking for? Ndikati my money. Ndanza ndamufundisi. Don't accuse me of lying. Zvikanzi how much? Tarisa musikana uyu. Nditi 5 rand, ndikati 20 rand. Zvikanzi I can see you really need it. Ndapiwa 20 rand ya ndanga ndisina muriwo nandine cabbage randakatenga mandi yawe Thursday. Ndakabva ndaenda muSpar vandanotenga machicken bones. Vanganonya nomaziva. Paya pamunodya mabhega eKFC, misana yacho inobviswa manyama, inotengeswa. Kwavo vandanobika sadza rangu necabbage nemachicken bones. But izvozvi ukandipa machicken bones ndinogona kudya kurega kukuvadza mweya wako, but handisisiri palevel iyoyo. But ndakatomboenda palevel iyoyo. Ndodaedza kukuudza kuti mufundisi vari kutaurira zvehupenyu hwavo. Hakuna munhu anovimba naMwari anoramba akaomerwa. Kana wakuvimba naMwari, kuomerwa it's a season inodarika. Kana wakaomerwa zuva ranhasi, rega kufunga kuti zvapera. Tina Mwari anoshandura those situations and make them nicer. Anokupa ma-decisions to make. Mbotarisa munhu ari padhuze newe, uti hanzi namufundisi, ma-decisions ataakuita anoita kuti 2025 anakidze. Ma-decisions ataakuita anoita mama pakotaura nemukadzi wako unoomerwa muna 25. Muudze kuti ma-decisions ataakuita aakuita kuti 2025 anakidze. 2025 ngaanakidze nekuda kwema-decisions ataakuita nhasi. Ndoda kuti umbosimuka unamate, utange kunamatira every. Uti Mwari, imbondirangarirayo pamafungiro angu. Imbondirangarirayo pama-decisions andinoita. Imbondirangarirayo pakupindura mibvunzo kwandinoita. Imbondirangarirayo pakufamba kwandinoita. Touch my mind, touch my thinking, touch my reasoning. Every decision that I make, I need you to be in it. Mwari ngavapinde pama-details ema-decisions ako. Mwari ngavapinde pama-details, ngavakupe ma-details ema-decisions auri kuita. Mibvunzo yauri kubvunzwa ipindure uina Mwari. Rwendo rwauri kufamba rufambe uina Mwari. Marerero evana vako varere uina Mwari. Zvaunotaura kuvana vako ngazvizare nyasha. Baba ndinokutendai. Kereke ngaizare nema-decisions anobva kwamuri. Sekurangarira kwamakaita Peter achipindura mibvunzo. Sekurangarira kwamakaita Ruth achitaura naNaomi. Sekurangarira kwamakaita vane maperembudzi. Baba ndiri kunamata. Tine mwaka yakasiyana. Tine ma-situations akasiyana. Tine ma-backgrounds akasiyana. Tine ramangwana Mwari wekudenga rakatimirira. Baba vangu nezita raJesu, munotiziva umwe neumwe wedu Mwari, nemararamiro edu nemakuriro edu, nekwatiri kubva nekwatiri kuenda. I pray that you influence our decision making. I pray that you touch our thinking. I pray that you touch our actioning. I pray that you use us, Father, for your great work. Mweya mutsvene ndinokutendai.
Mweya Mutsvene ndinokuremekedzai, Mweya Mutsvene ndinokusimudzirai, Mweya Mutsvene ndinokupai mbiri. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Mweya waShe ndinokutendai, Mweya waShe ndinokusimudzirai, Mweya waShe ndinokupai mbiri. Itirai zvakanaka kufunga kwedu, itirai zvakanaka kufunga kwedu. Batai mifungo yedu Mwari. Shoko renyu rinoti, as a man thinketh, so he is. We pray that you help our thinking. We pray that you influence our reasoning. We pray that you touch our thinking, our decisions. Baba wangu muzita raJesu, pakupinda kwedu nekubuda, pakutaura kwedu, pakufamba kwedu, ndiri kunamata Mwari wekudenga, that we take decisions that are influenced by the Spirit, that we take decisions that are anointed by the Spirit. Baba ndakutendai, Baba ndakusimudzirai, Baba ndakuremekedzai, muzita raJesu. Father, we worship you. Hallelujah. Toda kupa kuna She. Masikati ano. Patiri kupa ndoda kuti ungoti Mwari, help my decision making. I want to give unto you. Your last offering yekupera kwegore ngaingovawo offering ine zvainoreva pamberi paMwari. Tiisireiwo madetails online kune vamwe vasina kuuya nadzo seni, vari kuda kubatsirwa nefoni yavo. Ingopawo offering inoita kuti zita raMwari rikudzwe, uye tirege kupemberera kuzvarwa kwaJesu paChristmas nekudya chegumi. Let's pay our tithe. Let's be faithful on our tithe. Ngatipei zvipo zvedu nezvegumi zvedu kuna She. Ndinoziva kuti mwedzi wapera, asi vamwe vazhinji yeofa yechegumi vakatoidya, vaigocha musi weChristmas. Kana makomborerwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana maropafadzwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana makomborerwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana maropafadzwa, regai kuzokanganwa kutenda Mwari. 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 Mimi mnazokanganwa kutenda Mwari. Mimi mnazokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Mimi mnazokanganwa kutenda Mwari. Mimi mnazokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Aita Mwari wangu kutikomborera, aita Ishe wangu kutiropafadza. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai masingwanani ano. Ropafadzai kereke, muitire zvakanaka. Baba vangu, tipedzise gore zvakanaka. Parege kuva neanofa, kurwarirwa kana kusangana nenguva inorwadza. Tikomberedzei, tipete gore rino zvakanaka, tipinde murinonoteera zvakanaka munyasha dzenyu. Sevhisi yedu yekupera kwegore tichitanga rimwe Mwari, iropafadzei muiwanze nyasha. Gamuchirai zvipo zvedu nezvegumi zvedu
sechibayiro chinonhuhwira kwamuri. Muzvigamuchire nemufaro, mutibvisire udyi nezvinoremera muri kwatiri, muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you. Amen. Pane here anoda kutendeuka, anoti ndoda kugamuchira Jesu saishe wangu namuponesi wangu, tisati taiti vanhu vaende kumba. Tine here hama yakadaro? Kana tisina, tiombere maoko nekupururudza nekutenda Mwari. Tinotenda Mwari kuti vese vari munzira. Ora, muda kutendeuka? Alright, vakamboenda kuchechi but vari kuti I want to redo it again. Ndokumbira mufugami Mwari vatiitire zvakanaka. Isarudzo yakanaka ukaona baba vachiti inini ndazvivinga kuti vaimboenda kuchechi but ndaakunzwa kuti pane pandakambopfuura napo pandinoda kurovedzera upenyu hwangu kuna Jesu. Mwari vakuitirei zvakanaka kuvagamuchira pamberi pevanhu. Pane zvinochinja munzvimbo dzemweya. Ndoda kuti ndichimudzokorere mazwi aya. Kana mapedza baba moyo muuye munamate nehamai, then mudzokorera mazwi aya tozoimbirwa. Mapedza kudzokorera muti Mambo Jesu, ndinokutorai saishe namuponesi wangu. Ndinoramba zvese zvakaipa nezvese zvaSatani. Kubva nhasi ndaita sarudzo yekutora imi Jesu semufudzi wangu. Fudzaiwo mweya wangu, muregerere zvivi zvangu, ndikuraramirei